Porukoni ngari chirata. Iro ndira manje manje. Ndira mai vakangotedzana. Okay. Ai 5 days. Okay. Vakasiyana mukoma ni 5 days. Uyu ndiana rera. Papi. Apa. Uyu muzukuru mwana musikana. Okay. Iro ndogwari mukoma wangu rakacherwa rine. Nekuti iri ndira mukoma vakatsikwa nemotikari vari kukadomo. Okay. Pabhango ya bhodhi vangorovawo vakanga varovera musango. Oho. Sana ndogwara mukoma rakafukurwa. Range rakavharika dombo iro range rakavharwa. Kana mukanatsoona range rakavharwa ivhu range rakavhara pese apa. Okay. Ini ndakangogumira paya ndazosvika. Hamuna kuzosvika kumberi. Ndakamboda kuswera ndione apa kuti chii. But ndakaona kuti hapana tsoka yemunhu. Matorero akati kwa ivhu ndakatinetsa kuti rakatorwa chirudzii. Uku kuno kumakumbo musoro uri uko. Kuti imwe mukoma uyu ndokutsikwa. Okay. Ndo zvakaitika izvozvi mukanyi. Handizivi kuti munhu ari kuda kana vakatora mukoma munomu here handichazivi. Wese akatenderedza churi vakasiya kasarudza ivava vakuru hamene kuti nyaya inonetsa manje maita iAugust kai. August kazhinji ndopanoshereketa vanhu. Alright. Ndonguva kainovakwa makuva. Time yatiri ino yechi. Taitova process yekutoti makuva yaifanira kunge akavakwa musi wa28 April. Okay. But zvipingidzo ndizvo zvekuti ndofunga tiri kudziridzwa nemunhu akaita mabasa. Tingozviona sezvinhu zvisina basa tichazoita yacho iri kureba. Mari inobva yasheke kuti muvake makuva. Nyaradzo yamukoma haisati yaitwa. Kubvira musi wa14 iwe kusvika namanje hasati yaita. Tirongoti takati tinoda kuita nyaradzo. Vana unongonzwa ichema kuti momwe hamuna mari kuita chinepfu. Basa ratakashandirwa iri. Zvinhu zvandinotoda kubatsirwa nekuti ndichiri mwana mudiki. Kune zvinhu zviri kuitika panapa. Zvinonetsa. Handisati ndaanizira nazvo. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Kugamuchira kwatikuita vatariri veSly Media TV semugariro pano tinokupai nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda dzatigere. Dzimwe dzenyaya dzatinokupai panapa inyaya dzisina kujairika, nyaya dzisingaitiki, nedzimwe nyaya dzamunofunga kuti ko izvi zvinhu izvi zvinenge zvichimboitirwei. Asi isusu donzvo redu ratenge tichida kuti tiite nderekuti vaiwirwa nedambudziko iri vawane rubatsiro. Zita ndinonzi Simba Rashe Zvidza. Nhasi uno taenda takananga nzvimbo yekwabhora kwaJuru, nzvimbo yatiri tiri muraini rekwamutizwa village, kunonzi kwaDehwe. Kune chiitiko chinoshamisa chekuti mushakabvu akashaya, asi ivhu repaguva pemushakabvu rozosvika rakanokoro, rakacherwa pakabviswa ivhu paguva iri. Izvi chikadziso chinoita kuti mhuri dzinenge dzakaitirwa izvi dzinge dzichitambura, dzichishaya kuziva kuti ko iro ivhu racho rakambobvisirwei, ko chii chavanenge vachida kuita nevhu iri. Naizvozvo taenda kunzvimbo iyi kuti tikurukure nevepamusha apa
vatiudze kuti ko zvakambofamba sei, vakazviona sei, ivo vanozvitora sei, uyezve rubatsiro rwavanenge vachida kubva kwamuri imimi sevatariri nevanobatsira vatinoshanda navo pano paSly Media TV. Watigere navo panapa munin'ina wemushakabvu anova ndiye asara pamusha. Regai tinzwe kuti ivo kuitika kunokorwa kwevhuku kwakavabata sei, kwakaitika sei, vakazviona sei. Baba, chekutanga ndinoda kuti mukwazise vatariri veSly Media TV, muzviintroducer muchivaudza kuti imi ndimani uyezve tobva tapinda munyaya yedu. Notenda baba wangu. Inini ndinonzi Joseph Shoniwo. Handizivi mati ndidzokorei kutaura. Okay, kuti munozviintroducer kuvanhu kuti ndonzi Ningi, ndiri mwana wemun'ina ndinonzi Joseph Shoniwo Tayengo. Ndinogara mumusha maMutizwa mudunhu rino raChikwaka. Ndingangoti ndine chishamiso chakaitika pamusha pangu. Uri musi wechipiri ndamuka kuseni. Izvi zvakaitika Monday usiku. Ndamuka kuseni ndichida kuenda pamashops epadeo. Ndakacheuka kumakuva pakavigwa mukoma umu. Pandaona kumakumbo pakanokorwa ivhu. Rinogona kuzadza kana 6 mabhara mairi. Zvandinetsa ndatendoka vandasvikoshedza adzimai ndakati amai guru yamuone zviri pano. Handisi kunatsoona musha. Zvino amai guru ndakangotyira semunhu anorwara. Havana kuda kuuya. Amai guru vakazondifonera kuna Sawira. Sawira abva auya pataenda pagomba pagwara mukoma. Pandaona kumakumbo kwakanokorwa ivhu kusvika padombo rinenge rakafushirwa nevhu rakasara riri pachena. Zvakandinetsa kuti ndiende kumaprofita, ndiende kupi. Ndakatombonzi naamai guru vangu, ko muramu wangu wadi kuti uende apa. Hana yangu iri kuramba. Hana yangu yange ichiramba kaviri kese ndichida kuti ndimboti nditi ndiende. Ndiri munzira ndingozvidzora kuti ndega. Ndawana munhu wekundisekenda kuti ndigone kuenda. Sana ndiri kutotenda nekuuya kwamaita damaidza kundibatsirawo. Kuti ini ndichiri kukura ndichiri mwana mudiki. Handina zera nazvo, handisati ndazviona muupenyu hwangu kuti guva remunhu rinonokorwa ivhu. Alright. Kunokorwa kwevhuku, tichida kumbodzoka kumashure, maybe titaure nezvekushaya kwemukoma wenyu. Vakashaya rini mukoma, uyezve pakushaya kwavo chii changa chaitika? Mukoma vakatora nguva refu vachirwara. Vairwara nemakumbo plus vakamboiswa chubhu. Okay. Chubhu yakabva. Vakambogara zvikutosimba zvikutotora nguva kutofamba. But suddenly vakazongoerekana vakurwara zvekuti vangasafambe. Anga shuga neBP. Munhu anga angoswera akarara mumba. Okay. Chingoti kurwara. Achitoya kuzotorwa panapa nemota nemunin'ina. Achiendwa naye kuHarare achidzorwa pano pamba. Chingoti mukoma pamwe urwere huchapera. Vakashaya rini mukoma? Musi wa14 March. Okay. Vakashayikira kuHarare. Saka pese pamakavachengeta zvinhu zvese zvanga zviri right. Zvenge zviri right, hapana kana mistake yandakamboona kana. Asi kwangu mazuva ese ndo road yangu yandienda nayo kubasa kwangu. Okay. Kutocheuka kutarisa kuti pagova pemukoma wangu pakamira sei. Izvo kubva March zvozoitika muna manje. Imimi semhuri makambogara pasi here kuti mubvunzane kuti tozviita sei, sezvo chiri chikadzi kuona zvinhu zvakaita seizvi? Semhuri ndingangoti adzimai vangu ava. Ndingangoti ndo mhuri yandinayo nevangu chaiva adzimai vari kubasa. Nevana vadiki vari pano vakomana 2. Nemusikana watinogara naye. Vamwe vangu vandinorarama navo mumba. Family. Kana ukada kuvati nhaiwe uyatiite izvi. Hapana. Okay. Ndotoita kunge benzi kwavari sana ngoona kuti kungozvimiririra nekuti ndini ndasara uyu mwana wamai vangu. Okay. Hapana chandinotya, ndobatsira naadzimai yangu toona kuti chii chakamboitika pana mukoma wangu kuti panokorwe ivhu.
asandazviona muupenyu hwangu. Asi mukushaya kwavo pakuvaviga zvese hapana zvimwe zvamakaona zvinogona kunge kuti vanhu vaida kuti zviitike? Ndinoona inini chinenge chirwere chiripo ndechemusha uno. Mukoma wangu anga ari mukuru wemasabhuku, anga ari sabhuku, ndianonzi sabhuku Njambati. Saka pane vari kuda ushe hweusabhuku mufemili. Ando zvanda kutifungiza pamwe ndo vakuuya kuzonukura ivhu paguva remukoma wangu kuti vaone matorere ushe uyo handichaziva kuti ndaitawo mudiki kwazviri. Asi kufa kwavo kwakajeka here kana kuti mune suspecta kuti pane zvinogona kunge zvakamboitika, pane umwe akanogona kunge akaisa ruoko kana kuti chi? Apa ndakutoona picture yekuti ndofunga pane munhu akatoita kuti mukoma wangu aende pasi. Tiri kuona kunokorwa kweguva ivhu. Ndaingoti pamwe urwere chete. Apa ndakuona kuti pane munhu anenge akashereketa ane zvaada kuita nevhu remukoma wangu kuti akuvadze mhuri. Saka tichienda mberi kuzvinotoona zvakadai zvinhu zvinokahadzisa. Tichitarisa tichienda mberi apa muri kufunga kuti tozvigadzirisa sei? Zvogadzirwa sei nyaya iyi kuti tizive kuti chii changa chimboitika apa, munhu anga achidambodishandisei? Ndo chichemo changu chikuru chaicho chiri muhana mangu kana nemudzimai naadzimai vangu, kuti dai tawana munhu anogona kutibatsira kuti munhu uyu ada kuedza kuita sei, ada kuedza kuparadza uye akafa kudhara kamukoma, ko ivhu iri rakunoshandei? Pamwe tichadzokera isusu ivhu iri hatichaziva. Dai tawanawo munhu anogona kutinunura ipapa atibatsira, kubatsira kana kuti ivhu ngauye adzorere ivhu rakatora. Ndizvozvo. Asi muchizombosvika panzvimbo iyi muna kuonawo tsoka dzevanhu pari kungooneka matsurundu ndeuratidza kunge tsoka chaiyo hapana. Ivhu rakati kubviswa rikaitwa ivhu rakaomaka pakangoita mhepo rinoserera richiita kunge rinowira mukomba muyo. Okay. Ndadzoshure mekunge zvaitika izvi zvekuti guva rakanokorwa ivhu, pane here zvimwe zvamuri kuona zvinoshamisa zvinogona kunge kuchiti maitikiro akuita zvimwe zvinezvi pamusha zvamusinganzwisisi? Ishuwa izvozvo zviripo. Pane kakotwe kangu baba vakamukomana atakunda, ndakangonzwa vari kuchitungwiza, ndakangonzwa nzi mwana akarohwa akatorwa foni usiku, maybe aibva kubasa here handizivi. Kuti popano pandiri kugara pamusha panapa ndine mhuri yandikasirirwa nana mukoma, havabve kumaprofita. Saka zvinhu zvekuti ndakufungidzira pamwe ndo vari kushereketa inoti maprofita acho anyanya. Mamwe anouya pano ndingoona achitendera mudzimba dzavo, kumba kwangu havasvike, pano pamukoma wangu havasvike. Ivo vana vacho kana kudyidzana hatisi kudyidzana. Handizivi kuti mhosva yangu kwavari ndei, havatauri. Vari kungoitawo tunhu twavo vachiitawo vari kwavari. Asi muri baba? Ndini baba aripo pamusha, havasina basa neni. Ndanzwai muchiti ndimi Masara. Manga maberekwa muri vangani mumhuri menyu? Takaberekwa tiri 12. Okay. 6 boys 6 girls. Saka kuvasikana kwasara vasikana 2 anasisi vakaroorwa. Inini kuvakomana ndini wekupedzisira. Mukoma vashaya ava vane basa riri kuitika ndowekutanga. Ndini gotwe. Aiwa. Ndinotenda nekuti onesa. Asiwo maiona izvo venharaunda vakuru vari kutiwo chii? Venharaunda vari kuti zvifambirei muone kuti chii. Zvino inini kuti nditi ndega zviri kundiremera, zvinotoda kubatsirwa. Ndizvozvo. Dai vana vangu vagona kuita mwoyo wechivanhu, vambobvisa chikristu vesa parutivi, vouya tobatsirana kugadzisa, hatizive kwazviri kuenda. Ndo zvandandida kuribvunza kuti ko vana vari kutiwo kudii? Pane mwana wanga achinzi namai guru madii kutaurira mwana kuti so mukomana wangu anogona kupindura kuti hazvina basa, siyana ingofushirai, hazvina basa. Sana kuchivanhu hakuna zvakadaro. Ndini kuenda papo kuti kana tisawira ndomutenda unofushira paguva apa. Akatogara andirambira musi wataenda ipapo
kuti Nyamuzuva makareka kufambira izvika usazondishedza handifushire. Ndochokwadi chacho. Ende zvinobva zvakuisai panzvimbo yakaoma. Ndakatoomerwa. Aiwa, ndinotenda mukoma wangu nekundipa nguva yekuti muchinditsanangurira izvi zviripo pakati apa. Chokwadi. Tichionawo kuti vari kutiona pano paSly Media TV vanopindira vatoshanda navo, vangava vanoita zvechinamato, vangava vanoita zvechivanhu, vangava vana papa vakawanda vanoziva kuti ivhu repaGowako rinomboshandei. Tinoziva kuti vanogona kunge vachipindira vachizokubatai. Ngatiti vari kuda kubatai mimi, foni namba dzamunobatika ndedzipi? Phone number dzangu dzinoti 07847 12075. Dzokorerai zvakare. 07847 12075. Aiwa, tinotenda baba nekuti panguva yekuti titaure nemi. Aiwa, kana ini ndinotendawo nokuuya kwamaita. Zvinozvikudza dai Mwari apindira. Chokwadi. Vandagara navo pano pari zvino mudzimai wemuShakabvu, avo anova neguva rakanokorwa ivhu. Regai tikurukurawo navo tinzwe kuti ivo vanoti kudii nenhaurwa iyi. Mama makadii henyu tinokugamuchirai pano paSly Media TV. Ewa, ndiripo zvangu. Tiri pano nhasi. Nyaya iyi imimiwo yakasvikawo sei kwamuri? Ini zvakandibata-bata zvikandishungurudza. Nokuti ndakafunga kuti munhu aita izvi akuda kundipedzera vana. Zviri nani dai vaurayai inini vondisiyira vana vangu. Muramu wangu uyu ndiye akabva kumba kwake uko achifamba nepapo ndo pane kanzira padhuze neguva. Ndo pavakaona guva ndobva vasoudza vana. Anzi taurirai mama kuti ndo zviri pano. Sezvo ndakanga ndichiri kurara ndakabva ndatonzwa kuneta miri wese ubva ndati bvu. Ndobva ndati ko zviri kumboda kuitwa sei? Chimbori chirudzii? Saka vakutorwa ivhu kunoiswa kupi? Kuda kuti ripedze mhuri here kana kuti vatora munhu mukati spiritual? Ndobva ndangombotozvinyararira vandakutanga unamata. Ndopa ndakazofonera Sahwira wandokutaura. Ndokuzoudza baba mudiki kuti regai Sahwira auye tozoita sei tozonosvika tichiona. Saka ndo nyaya yatakazoita iyoyo yekunotarisa. Zvino vakazosarawo varipo. Sahwira akatoshamisika because zvazvichangoitika usiku ihwo. Kuseni pachioneka, saka gomba ranga rakatodzika chaizvo kutooneka dombo. Saka ndopa takangoti izvi zvinhu izvi inini manje hapana zvandingagone kusumudza. Ava baba mudiki vaita mwana mudiki, ndakatozosvika mumusha munomu vari kamwana kadiki. Vakaita zvakaita kakomana kakarapa. Saka akati baba mudiki izvi nizvi tichiti mwana wangu mukuru wandiri kutaura uyu akati ndoita zvechechi. Aiwa, inizvi handipindi mazviri. Saka ndopa ndakaona kuti ko zvino tochizviita sei? Veukama vazhinji vacho zvinoda vakayamwa panzvimbo imwe chete. Ndo vanodi vanofambidzana nenyaya dzakadai. Haungazonotora wekune imwe imba hazvibude. Ndizvozvo. Asi sekuona kwenyu izvi chii chinenge chichida kuitika? Hatingazivi. Iye munhu anenge afunga zvinhu zvake. Zviri pairi zviri patatu. Anogona kana kuti toti ndiye muurayi akauraya. Pamwe akunetswa. Akuti regai oudzwawo kunzi ndonotora ivhu. Uko kune kwakungodi kufunga. Kufunga kwedu sevanhu. Toti pamwe atora kuti regai apindukire mhuri yake. Zvinogona kuitika izvozvo. Nokuti zvakaitika tichizviona chipiri. China manheru kagotwe kangu kakarohwa nematsotsi kakatorerwa foni.
Ndakazonzwa muroora achinditi hanzi vakatsemurwa miromo iyi nekurohwa mumashure mechii manje mechiitiko ichi. Saka hauzonzwisisa kuti matorerwo aitwa ivhu zviri kunzi mhuri yake iparare here kana kuti chii. Saka ndaiti dai vandisiyira vana vangu vouraya inini zvangu because inini ndapera basa. Nditikadaro here hapana munhu anonzi apera basa wako muzoro. Aiwa, no, saizvozvo imimi sekuona kwenyu ranga rakawanda sei ivhu rakatorwa? Kana mabhara ayo tu akagara abambika anokwana mabhara mairi. Nekuti dai rakanzai richiswa apa kana kuti kufukura kudai waiti iwe aiwa zvino rakaita kutorwa richitoenda somewhere somehow. Ndo nyaya yakaitika. Okay. Imimi semudzimai wemushakabvu, imimi muri kuda kuti chiitike apa iko zvino sezvo izvi zvaitika izvi, rubatsiro rwamunenge muchida imimi semudzimai wemushakabvu kuti iye akaita izvozvi izvi kana kuti angofamba achitaura kuti ndakaita izvi, nyika yese yoona yoziva. Kana paine vamwe vateedzeri vanenge vari kumashure kwavo vozoona kuti izvi hazviitwe. Aiwa, tiri kuzvinzwa. Then maybe tingangoda kungonzwa kuti imimi mukurarama angari seiko mushakabvu? Mushakabvu anga ari munhu anga achifambidzana nevanhu zvisingaite, zvekuti zariro yakaita vanhu panapa ndo yaitaura. Kana kubvunza ani nani kana kuti panhamu yaSabhuku Njambanja pakaunganwa sei, pekei pasina kana pekuisa gumbo apa. Kusvikira uku dzimba dziri kunext door uku kwakazara vanhu. Dzimba dziri uko kudhuze kunosvika kurunyararo pajecha apo pamapfuura apo kwekei kwakasvika motikari nevanhu zvese ikoko. MaSabhuku akanga akaita line apo kubva apa kunosvika uko kunext door pakazara vanhu. Dai akanga ari munhu asinganzwanani nevanhu vaingoti aenda zvaita vaende vaisatouya futi nekunhamu kwacho. Asi vakazara vanhu zvisingaite panapa. Apa ndanzwa kuti vanga vari mukuru weMaSabhuku. Ende MaSabhuku mazhinji vaitonzwa kuvafarira, kuvashaya kwavakavaita vakatorwadziwa zvakanyanya. Saka MaSabhuku acho ese wayeGoodward akanga ari pano. Asiwo vakuru venzvimbo vari kutiwo kudii vamakataura navo? Takataura naSabhuku Mutiso akati madii mafamba. Tikati inini handingagoni kuti ndingafambi nekuti chekutanga pamwe kana ndogona kunonyeperwa, chechipiri ndogona kuudzwa vachida mari, ini mari handina, ndisina mari. Saka aamukuru yezvino MaSabhuku anogara kwaDehwe Mambiro akazofonera kanseri Achigwande vakati zvaida hazvo kuti mofamba monzwa kuti chii chakaitika, asi mafamba kwachona kana dai mukamuudzwa munhu iyeyo hatizoda zveibopoto, nekuti munenge maakurwisana vapenyu uyu munhu akazorora ake. Zvinoshamisa. Asi imi mukukura kwenyu zvinhu makambozviona? Ai ndakutotena 75 kaseko. 75 years handaumbobvira ndakasvova. Zvozotanga ipapa. Zvakangotangirawo ipo pamurume wangu apa. Zvinosusa. Ende ndinovimba vari kuona vatinoshanda navo vanogona kuzokubatsirai kuti mukwanise kuwana kuti chii chinenge chichiitika apa uye zvakakonzerwa nei, uyezve munhu chii chaicho chaida kuita. Zvinogona kuzenge zvichizovhundonyorwa pachena. Aiwa, tinotenda mama nekutipa nguva yekuti titaure tese. Aiwa, tinotendawo yemi kana
iye ndakutofunga kuti ivo varume vangu ivava ndo vada kuti zvinhu zvavo zvibude pachena. Handizvo abakudzi ndo vada kuti zvinhu zvavo zvibude pachena kuti havangangofira mahara. Aiwa, iko zvino ndagara nemumwe mwana wemushakabvu musikana kuti atiudzewo kuti vanoionawo sei nhau iyi hanzvadzi. Nhau iyi imimiwo semwanasikana wemushakabvu munoionawo sei? Aini pandakafonerwawo namama last week musi Tuesday zvakatondinetsa wanda kutozvinzwisisawo kuti chirudzii kuti zvingaitika kuti gomba rinocherwa. Saka ini maudzira vakandiita ndakafunga kuti vamwe rakaita kucherwa zvokuti unoona ivhu pasaidhi. Saka Makuseno neighbor yangu yandogara naye yakashayikirwa navamweni vayo, saka ndobva ndangoti achirega ndiende kurufu. So ndarara kuna Makuseni ndabva ndauya ndikati ndikandoona mama. Saka ndobva ndazoti naBamunini handiperekedzei tinoona paguva pacho kuti pakacherwa zvakaita sei. Saka ivhu rakatongotorwa, hapasi kuoneka kuti rakaiswa apa zvekuti rinokora zviye zvitumwe tumapundu tuchidonhera mukati kuita kunokorwa kudai so. Saka ndangosiyawo ndavataurirawo ndikati hako baba munoda kuti zviitwe sei, kana paine something chamunoda kuratidza pachena kana chamunoda kuti chiitike taurai. Isu hatatombozivawo isu kuti zvinoda kufamba sei, kana paine muvenga akaipa wakuda kushandisa kana ada kusandidzira mhepo kwatiri ingorwisai muri imi nekuti isu hapana zvatinoziva. Ndozvandangosiya ndangotaurawo ndiri ipapo Makuseni. Okay. Asi imimi sekuona kwenyu chii chinenge chiitika mafungiro enyu? Ndotoona kuti vamwe vanhu vanoshereketa chete because hazvisina mawa haisati tambozvinzwa isu kuti ivhu repaguva rinotorwa. Haisati tazvinzwa isu. Haisati tongonzwa kuti kwanaya guva radhirikira mukati, tichingoziva kuti zvakonzereswa nekuwanda kwemvura ivhu rinenge richidzika. Kwete kuti zvino munhu takamuviga muna Machi hakunobvira kwanaya mvura, iko zvino hakuna mvura yakanaya, woona ivhu rakatorwa raendepi. Ndozviri kungoti katyamadzawo izvozvo. Alright. Ndaona iko zvino hanzvadzi yenyu iripo semhuri zvamunogona kunge muchironga kuenda mberi ndezvipi kuti tikwanise kuwana kuti chii chaida kuitika? But ndatongotaurirawo baba kuti kana muchikwanisawo kuenda kwamunoenda kuti munoonzwawo kuti zvakamira sei, and then motozoona way forward. Imwe hanzvadzi yangu yandotedza naye angati anogona kuuya weekend ino. Okay. Uzongoona kuti angafa mberi naBamunini vachiona kuti zvakamira sei. Aiwa, tinotenda, but imimi zviri kubatai sei pachenyu semwana? Hazvina kutombondiitira zvakanaka because hauzoziva kuti zvinoguma zvaita sei, chii chiri kuda kumboitika. Unenge wakutongorarama uri mufiye uri kutya ende uri murima usintoziva kuti chii because hazvinzwisisike. Kana kuti uzive kuti unongogara but hauziva kuti chii chinozoitika kumberi. Saka zvangu zviri kutongoti katyamadza uchingonetsekawo kuti zvokuda kunze zvimboitwa sei. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa hanzvadzi. Tichifungawo kutiwo vatinoshandidzana navo vane zvavachaita kuti zvikwanise kupedhenura nyaya iyi ibude pachena. Aiwa, tinotenda. Ndozvatiri kutongoshuvira kuti dai zvabuda pachena tangoziva way forward kuti zvoda kuitika. Aiwa, totenda. Nyaya mainzwa vadiwa vatariri. Mukatarisa pandigere ivhu rakanokorwa paguva iri. Kuti vanhu vachiziva kuti kunokorwa kwaita izvi, ivhu iri raendepi, ruda kunoshandei, zvinodzoka zvotambudza mhuri yaitirwa zvinhu izvi. Nokuti mushakabvu uyu akashaya pava nemwedzi yakati kuti, asi pozosvika paaita seizvezvi. Naizvozvo manzwa mhuri ichitsutsumwa ichiti hatichaziva kuti zvinorevei. Dzimwe dzenguva munhu akaita izvi anoda kuparadza mhuri, anoda kuisundira mhepo yakaipa kudzoka kumhuri kuti iparare. Naizvozvo ndosaka tichiti nyaya dzatenge tichiita panapa dzinenge dzichiita kuti vanokwanisa kunge vachibatsira mhuri iyi vange vachikwanisa kuvabatsira kuti vazive kuti ko iye muiti akaita izvi
aimboda kuti zviitirwei, ivhu racho airitorerei. Zvinodzoka zvaakupa pfungwa dzakawanda kune mhuri iyi kuti vafunge zvakawanda wanda. Zvodzosa zvakare misodzi pamatama iyo yambenge yaoma, zvinodzoka zvonetsa. Naizvozvo tiri kuti vese vari kuona chirongwa ichi neavo vanobatsira vangegare vachibatsira mhuri iyi. Anokuonai ndiSimba Rashe Zvidza, ndichionekerawo Daniel Kachere akabata muchini, tichisangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.